Bachanyuka mari, bachanyuka mari, bachanyuka mari, zichatera izvi, bachanyuka mari, bachanyuka mari. Musoro wenyaya wezuva ranhasi wekuvhura ndivo vaya vakauya. These are they that came. 1 Chronicles verse 12. 1 Chronicles chapter 12 verse 1. These are they that came. Kada kuwedzera pamusoro wako wenyaya ubva wanyora kuti ndivo vaya vakauya nematau. Wobva wanyatsokwana musoro wacho. Hallelujah. These are they that came with their $1,000 that was needed. Hallelujah. Mukufarira here musoro wenyaya. And now, 1 Chronicles chapter 12 from verse 1. Inini hangu chapter iyi ndoyanda ndichingofamba nayo mazuva ano. Yakangondiitira zvakanaka kubva pandakatangawo kupinda muminamato yeFriday. Minamato yeFriday pane vaiuya vachizonamata vana mama murota. Vaiuya vakatanga vachiuya semadzimai. Ndikazoona intercessory team imwe yanga iri vanafundisi lodho vanga vari kure. Vana mama akaseka asi vane nguva dzavaiuya vachizonamatawo kunonzi kuna Coglan, kumba kwedu kunonzi kuna Coglan, street yekwatinogara. Saka intercessory team yaiuya. Ikokoko ndakadzidza zvinhu zvakawanda pandaivajoina. Baba vaiwanzonditi, ko munozvinetserei nekupinda muminamato iyi? Handisi tinenge tichinamatirwa. But inini pane nguva dzandinozvisa kusaidi kwevana. Ndiri mai asi ndozvisa kusaidi kwevana, ndoendawo ndonodzidza. Saka pane payakambodzidziswa iyo iyi, saka nanhasi ichiri kundikomborera. Saka pangotaura nyaya yematau apa, ndo yandakangonzwawo kuti ndigoverana nemi. Ndoziva kuti makamboinzwawo, but asida kuramba tichisimbisana nekuda kwayo. Amen. These are they that came to David to Ziklag, while he kept himself close because of Saul the son of Kish. And they were among the mighty men, helpers of war. Amen. Ndichakumbira chikwata changu chekumunamato weFriday kuna Coglan. Ndikasirira mamaversion. Pane mamaversion anonyatsoti go. Pane imwe nyaya yacho pane dzimwe nyaya dzatichange tichitaura ipapapa. Why did they come? They knew where David was. Hallelujah. Do you know where your David is? Do you know where Ziklag is? When I was Googling, I came across this translation which says in Hebrew, Ziklag means measure pressed down. Measure pressed down. I know the first scripture that has come to all of our minds is give, and it shall come back to you. Good measure, pressed down, and running over. So Ziklag is a platform for giving. If you want a good measure, pressed down, shaken together, and running over. Hallelujah. They came to David. No one called them. They knew where David was. Do we know where we are as a ministry? Do we know where our David is? Overseer Max always says, Baba is way ahead of us, and we are far behind him. Do we know where he is?
mentally, physically, spiritually, the desires that he has in his heart in accordance with what the word of God says, in accordance with the promises and the prophecies that God has given him. They came to David. He was at Ziklag. I'm sure word was going around amongst all the tribes of Israel. Where is David? He is at Ziklag. Munhu wese ku Ziklag. Munhu wese kuna David. Munhu wese kuna mai. Kumatau kuna mai ndo kune matau. Munhu wese kuna mai. Achanga achida kubata matau ngatambe neni. Ngawirane neni. Hallelujah. I think it must have been, that is what was being talked about. I don't know what we talk about as leaders when we're alone. I don't know what we talk about. So this was like a public secret. It was like a rumor. He is still at Ziklag, hiding from Saul. Overseer Kwaru was saying this other day he went to the bank to get some money, and this person noticed that he was getting some money on behalf of the church, asked him, which church do you go to? Told him, which church is that? I don't know it. We are at Ziklag. Concealed. Hiding. We need to be visible. We need to have a building on the highway with a billboard. Living Word Church is international. Which church are you referring to? That one with a big billboard. Hallelujah. Nanasi, we are at Ziklag, concealed, hiding, no permanent abode, lodging, hiring. As a leader, do you know where we are? Where is our David? Where is the Living Word Church? They came. Kurati vakaudzana kuti zvedu ngatimbosiyai. Kwavo kwakune zvekuita. Asi vakati aiwa ngatimbonotangai neiyi nyaya iyi. As long as David is not yet in the palace, we are wasting our time here. We are wasting our time here. Ngatinotangai nezvekuziklag. Ngatinotangai nekumeka sure kuti David ava paZiklag. Ngatinotangai nekumeka sure kuti David ava paHebron. Hallelujah. Apinda mupalace, aenda panzvimbo yake. Saka ndikuti kumutungamiri, ngatitangei nekuti Living Word yaenda panzvimbo yayo. Yaenda panzvimbo yayo. Painofanira kunge iri. Hallelujah. Ziklag was a transitory place, meaning we are not yet there. We are not yet there. So verse 1 says, these are the men who came to David to Ziklag. They joined him while he was hiding from Saul. They did not plan to hide with him. They were planning to make sure that he was removed from Ziklag. They came ready for war. They were mighty men of war. That is the description that the Bible gives about this man. They had history. They had record. Hallelujah. They had training in war. And they knew that this was time for war. And when they came, they brought their weapons of warfare. Hallelujah. They brought their expertise. Hallelujah. And they are mentioned name by name. They are mentioned tribe by tribe. This year we want to know what tribe of a leader are you? Umhlobo bani womtungamiri. Tribe rudzi. Tine marudzi nemarudzi evatungamiriri takadai so tingapfeka tese makingdom is here tese umwe achiti the kingdom is not yet come asi akapfeka the kingdom is here achiti ichazouya. Hallelujah.
hanzi kwakauya vaitaurwa nemarudzi. Gore rino tiri kunyora makronikiri eliving word evatungamiriri achanga achitaurwa nemarudzi. Vaitaurwa kwavaibva, rudzi rwavaibva, kwakauya vatungamiriri vangani, vakauya nevangani, vakauya nei, vakauya nei. So they came, they fought beside David in battle. Hallelujah. Side by side. Mvunzo wangu ndokuti varipo vachauya here to help David in this war. Yekuti titenge chivhu, mudhara. Varipo vachauya here nematau avo. Tukunzwa list yekuti hanzi these are they that came. While David was hiding, so zvasina kumira mushe. Vakaona kuti hatingangogari kwatiri ikoko tisina zvatiri kuita. Handei ikoko tinorwa pamwe chete naDavid kusvikira hondo iyi yadini yakundwa kuzobatsira pahondo iyi. So we want those who will come on their own. Mozati mutauro wewo kuti kunonzi takanzi hanzi kwanzi zvatakanzi tiuye nema 1000. Tiri kuenda nema 1000. Mwari robvunza kuti achabva kupi? Chakupindura ma 1000 anobva kupi? Vari kuziva zvavari kutaura here mai ava? Ndiri kuzviziva. Kana uchitoda usitatu ugondiona, kana uchiida uye kuzondiona kana uri serious. Kosta neta nezvikonzero. We want those who will come. Nguva yekunyengererana sechikwata chiri panapa hapachina. Nguva yekukumbirana hapachina. These are they that came. Pasina vadeedza. Vanzwa kuti David ari kuZiklag. Vakaona kuti hazvichaiti kuti David anzi ari kuramba achitiza. Study to show thyself a workman approved. Hallelujah. Saka yave nguva yekuva nepedu, yanguva yekuva nezvedu. His helpers in war. Tisu vabatsiri pahondo iyi iri kurwiwa pachiono ichi chakapiwa baba vedu. Saka hanzi there are those that came who joined David. Joina. Nandichazozvitaura ndasvika ikoko. Hanzi pane ndikuda kuzotaura pamusoro pevanhu vakauya nemauyiro avakaita. Hanzi pane vamwe vakauya vanga vari suspect. Sikanzi mimi pane vamwe masuspect. Sikanzi iye David akati zvokutobuda kati havasati vanyatosvika mudhuze rega ndivatambire vachiri ikokoko. Ndonoti zvavafambira ndezvipi. Ndobva statement yekuti mwoyo wangu newenyu zvofanira kunge zvakabatana. Must be knit together. Panapa pane vane ukama nemunhu waMwari kana nekereke wakaita kunge juzi rakarudunuka. Rakamborukiwa rikarudunuka. Handiniting toiziva. Kana chinhu charukwa hachifaniri kurudunuka. Hanzi mwoyo wangu unofanira kubatana. Zvofanira kurukirirana. Kana zvarukirirana hazvifaniri kuchirudunuka. Tarisisa ukama hwacho. Harisi juzi rakarudunuka here. Saka vakauya, vakajoina, havana kukokwa, havana kudanwa, havana kukumbirwa, havana kunyengeregwa. Nyoresa zita 2022. Makronikiri ari kunyorwa. Hallelujah. Rako zita richawanikwa riripo here. Nesuwo tiri vabatsiri, nesuwo seliving word kuchazonzi ndivo vaya vakauya nematau kuzobatsira David pahondo yaanga akatarisana nayo. Hallelujah. Tina David wedu
se-Living Word Church pane zvakataurwa pamusoro pe-Living Word Church, pane zvivimbiso. Ipurazi riri kutaurwa unzi takawana purazi ratiri kuti toda kuita chikoro ikoko. Moziva kuti zvimwe zviri paprofesi yababa ndeyekuti pachaitwa Agricultural Training Institute. Memi toda purazi kuti kudzidziswe zvekurima. Saka pane chakaitika kuti vauye, vane zvavanga vanzwa kuti vauye, vane zvavanga vaona kuti vauye, vane zvavanga vafunga kuti vauye, vane zvavanga varwadziwa nazvo kuti vauye. Hamene kuti bhedheni ichiripo here? Hapana kavadana. Vakauya vega. Saka ndiri kuti kune mumwe mutungamiriri uya wega. Mudze munhu ari padhuze kuti uya wega. Zvokuti head office inofona ichibvunza kuti wakanda here? Wabvisa here? Uya wega. Haleluya. Ende moza munhu auya ega haanetsi kushanda naye. Harizi bhara raunoti ukasunda pawarisiya unowana riri ipapo. Moza umwe paanoya kuna David kuZiklag, anenge achiuya nenyaya yake. Makambovaonawo vanoyawo kuZiklag kuna David, vanoyawo nenyaya dzavo vachitodawo rubatsiro. This time kurudiwa vari kuzodini? Maofisi atinawo ayaya ma-private offices for baba netimu yavo. Panoda head office inenge ine ofisi yekubva kuSunday school kusvika kumawidows nemasinguru, mamighty men, mavihwa ese maofisi waya ari mend media chichi youth. Hakwani pachisipiti. Hakwani. We have to prioritize this. Vakambomira zvavo, vakasiya zvavo, vakauya uku kuti vambodhila neissue at hand. Ndo chikumbiro chatinacho according to the word of the Lord. Handikuriverenga tose rako bhaibheri riri kuti kudi. Pavakauya vakadi, vakauya. So 2 Samuel 5 verse 1 before taongorora 1 Chronicles. 2 Samuel 5 verse 1 before taongorora Chronicles, 1 Chronicles chapter 12. Iri kutaurawo futi pamusoro pemarudzi akauya kuna David. Pavakasvika vane zvavakataura, statement of commitment. Statement of commitment. That's what I have decided to call it. Pano tufarata ma statement of commitment. Hallelujah. That's why takakumbirwa kuti tuye nemapepa edu what we are committed to do in connection with this. Amen. They came all the tribes of Israel to David and to Hebron and spake, saying, Behold, we are thy bone and thy flesh. This is a mouthful. This is a mouthful. We are thy bone and thy flesh. Physically, kama wanga uripo. Because bone and flesh talks about ukama wepanyama. But kana munachiti we are thy bone, we are thy flesh, they are saying we are committing ourselves. Tukuzvipa kwauri. Hatizive kwa Benjamini, hatizive kwa Judah, hatizive kwa Isaka, hatizive kwa Gedi, hatizive kwani. Tiri vako. Nokuti seIsraeri vanga vari marudzi akasiyana siyana. Asi vakauya vakazvi all the tribes, all the assemblies, all the zones, all the provinces, all the leadership, all the pastors. Statement of commitment. Because nanasi tichiri kunzwa mama statements kuti sesusu vekuHarare
chii chacho sesusu vekugwero chii chacho gwero ingavepo pasina David. Harare ingaveko pasina David. Yakatangwa nani? Yakatangwa nani? Regai tivhure hama dzangu. Ndati yakatangwa nani? Regai ndite basa rangu. Amen. Inini musanetseka neni. Kana ndichidai soka ndinemi, I'm with you. Handisitaura nemi samama. Nekuti neniwo ndiDavid wangu. Munonda hausi kucheka ukuchete. Nekuno. Moza kuti kunoku kunenge kunogona kutoita nyaya yakawanda stereki kunoku. Handipanda mwakati, we are yours, son of Jesse. Patichaverenga apa. Ukaona kuchinzi hakuna unzi man of God. Hakuna unzi king of Israel. We are yours, son of Jesse. Kureva kuti vafungisisa vakahwerengedza zvese zvavanoziva. They are acknowledging the humanness of David. And they are saying, in spite of all that, we are yours. Manje humanness ndindoiziva yose. Kunoku ndokune major challenge yekuti ndigone kuramba ndichiona David semunhu waMwari. Because the son of Jesse wese ndinoudi. It's unfortunate kuti pakuvhura pandigoni kukupaiwo handigoni kulikisa nekusheya nekudidi zvimwe zvongoramba zviri zvangu. Asi mukubudisa matauko andichange ndichiita uko, zivai kuti ini ndini ndinonyatsoziva son of Jesse. Ndini ndinoziva son of KGD. Ndini ndinoziva son of vanashava mutenhesanwa mhofela. Ndini ndinouziva. And kuti ndirambe ndichiti according to turn the kingdom, I have to come every day so that I can turn the kingdom to David. According, not to the son of KGD, but according to the word of the Lord. Ima muna nyaya yemza munona shoma ini ndinoziva ndinese saka regai ndivhure musangano zvakanaka. Tendere. Handitaita all protocol observed. Nebaba msakana nakuta all protocol observed. Kana uchiti all protocol observed kutendegwa kuti takupai platform. Mandipaka. Hanzi tiri wako, son of Jesse. Moza panenge poda kuitwa basa paipe ndo panorangaridzwa kwakabva. Ndo panorangaridzwa kuti shava mutenhesana. Saka vari kuti in spite of all that we know about you and your background, where you came from, the list of all tribes, we are yours. We are yours. Statement of commitment. Pane vamwe vakazozururirwa tiri kumunamato. Saka kana vanhu vakati we are your bones. Bones represent, give the body the structure. Kuti munhu ave nestructure, munhu ave nestrength yekumira. Saka zvino kana mabhonzo acho aine chigwere chemabhonzo chonzi chi? Arthritis. Muviri ungafamba zvakanaka here? Mabhonzo ngaasimbe. Mabhonzo ngaasimbe. Hameno turi ankle bone here, hameno turi knee bone here, hameno turi neck bone here. Bhonzo ngarisimbe. Otherwise unobaisa team. Hallelujah. We are thy bone. We give you the structure. We give you the strength. Hallelujah. Kuzurirwa kune kuchiitwa kumunamato weFriday kwakaipa komana. Kune revelation yakaipa. Iyo inzi revelation, inonzi revelation. Noti nenharo.
Revelation yacho. Mawiro anosiyana. Verse 8. First Chronicles. Verse 1 ndataura nezvayo handi ndiyani achitotaura nezvayo ipapa. Tenda kupi kwenu? First Chronicles. Iyi ndakatendegwa kuiparidza kanzi ndiidzokorore. Pamwe ndaingoita dhodho ndichidaro. Saka zvinorega nditirai kuti handichimhanya. First Chronicles chapter 12 verse 1. Mawiro anosiyana. Toda kuona type dzevanhu vakauya. Iwewe wozotiudzawo kuti wozoonawo kuti uri papi nezvaunofanira kugadzirisa. Amen. Mawiro anosiyana. Tachatanga nemawiro. Verse 8. Some separated themselves unto David. They did not separate themselves from David. They separated themselves unto David. Hallelujah. Kuti tawigone kubuda hama yangu. Pane separation. Inofanira kuitika. Kumwe kwanga wachifambira, kumwe kwanga wachitambira, vamwe vanga wachitamba navo, havaiti kuti ibude. Nekuda kwemasorero avanoita, nekuda kwepractical criticism yavanoita, nekuda kwetsananguration dzavanoita, nekuda kwemaonero avanoita. They separated themselves unto David. Handinomuziva Shibha watakambodzisiwa imwe leadership retreat yandiani 2019. Pakanzi Shibha, the son of Bikri, akati announcement akati, away with this son of Jesse. Everyone to his tent. Everyone to his assembly. Everyone to his welfare. Everyone to his zone. Separation from David. That is what he was appealing for. That is what he was appealing for. Ngatisiyanei nezvinhu izvi. Ngatisiyanei nemunhu uyu. Zvinotinetsa. But these ones separated themselves unto David, into the wilderness, into the world, to the wilderness, men of might, men of war, fit for the battle, and they could handle shield and butler, whose faces were like the faces of lions, and were as swift as the roes upon the mountains. They separated themselves too. Come out of them and be separate. In Jesus' mighty name. There are people who are supposed to come out from certain jikwat. There are people that you should stop from communicating with on WhatsApp this year. For you to be able to handle, these ones could handle shield and butler. If you are going to handle this issue, you have to separate yourself. Kuti ugone kuihandla, vamwe vanenge vachiti yakaoma, asi kuiwe kuti ugone kuihandla. Ishi, vamwe zviri kuvakurira, asi iwe kuti ugone kuihandla. You have to separate yourself. Unoda vanhu vachange vachitaurawo matau. Vachange vachitaura kuti nhasi ndashanda mari yakati, nhasi kwabuda zvakati, nhasi ndazururirwa, Mwari vazurura dhoo, paita mukana. Vanenge vachingotaura zvemari, zvokushanda, zvokupa, zvokumira nebasa raMwari. Ndova uchange uchida ivava. Not vana negativity. Who tell you how it can be done? Takambozviona parenovation offering muchiri kuiza mufundisi lolo. Takambozviona. Supernatural. Tatiripo. Hapana chakaibuda, hapana chakaonekwa, hapana chakabatika. But it's kuti the kingdom is here and the kingdom is real. Gore rinozofanira kubatika.
takambokundikana. We have toiled, and we have caught nothing. At some point it happened. But this year, according to the word of the Lord, according to the word of the Lord, decree yakapiwa ndimwari here. Maybe satenda kure kuda tikambogadzirisa ipapa. Decree yakapiwa ndimwari here. Indokuudzai zvandinoita zvinondishandira. Exodus chapter 4. Exodus chapter 4. Mwari vachitaura naMoses. Vakati Aroni inini handina nyaya naye. Handitauri naAroni pamusoro penyaya yevana veIsraeri. Nezvinoda kuitwa muIsraeri. Neplani yandinayo yekudzikinura vana veIsraeri kubva muIjipita. Handina nyaya naye. If anything you requested for him. You requested for help. And you gave reasons and excuses. So when it comes to this vision, God talks to our Moses. Am I saying God does not talk to any of us? No. I'm not saying that. He talks to us about things that concern us, but things that concern the Living Word Church. Hallelujah. Ini ndokuzvisunungura kwandakaita. Zvavataura ndimwari vataura. Mwari pana Exodus chapter 44 verse 16. Voti iwe ndochangositaura naAroni. And paunotaura naye Aaron, uchange uchita kunge ndiwe Mwari. Yematau ndoyatozorega kugamuchira. As they tell panapa tikati receive. In the mighty name of Jesus, you'll be receiving, and it will be a scramble for Africa. People falling over each other, trying to get the blessing from the apostle. Receive the apostle, receive the prophet, and you receive the prophet's reward. Kana paya nyaye mata konzi ndimpana mwarera. Asoka nechiprofita chekuroorwa, vakauya nechiprofita chekusimudzirwa, vakauya nechiprofita chekuenda kuEngland. I receive. Men of God, let it be in the mighty name of Jesus. Kwai ndimwari here? Achava samwari kwauri. Anenge achitaura samwari panzvimbo yangu samwari. Hallelujah. Indakaona kuti izvozvo zvinondibatsira, zvinondiitira izi. Hallelujah. Zvinondiitira izi kuti zvine chekuita neLiving Word. Chandingaita kunamatira kuti network ngairege kupotsa. Ndozvatingaita. Notamwe mukutobvunza kuti saka mukura kuti munhu waMwari hapana paanoirasa. Iwe munamato wako ndounoita kuti asairasa. Hallelujah. Mwari itai kuti zvisvike sezvazvinofanira kudi. But dambudziko randinaro pamusoro pedu isusu nderekuti pane zvatoda kugamuchira, zvatoti this is God, zvimwe toti haasi God. Ende mubvunzo wangu ndokuti how do you differentiate between the two? Nekuda kwezvaunenge uchida iwe, zvaunoona zvakakunakira, zvisinei nechekuita nemakingdom purposes. Where is this decree coming from? Nekuti ipapo pakasagadzirika, ipapo ndo pane nyaya. Haibudi tau. Haibudi. Is he indeed your David? Is he indeed your Moses? Pane imwe scripture ndazoverenga futi yekuti Mwari vakataura naMoses naAaron. Vave vese paya manje. Vaenda kuna Faro. Mwari vakataura naMoses naAaron. Asi vapedza kutaura navo vese vari 2. Moses ndobva azoti kuna Aaron. Vapedza kutaura navo vari 2. Ndobva azoti Moses azoti kuna Aaron. Pamusoro pezvavanga vaudzwa nani? naMwari. Because Aaron aigona kuti tese taudzwa saka nenoda kutotamba yangu pano. Aifanira kutomirira kunzwa kuti mukuru wake akuti chii? Iripo scripture yacho iyoyo.
Hands, these are the ones that separated themselves. You need to separate yourself. You need to separate yourself from your assembly. Anoti assembly yako ndo yakutokuudza zvokuita. Uchisina Mozisi wanotaura muupenyu hwako. Mozapana mwana ndita wanda kuti handisana baba vachitaura kuti ninganditumirawo WhatsApp achiti makadii baba. Mufundisi ari pasangano. Moyo wako unorukirirana sei, unobatana sei newe munhu waMwari. Unoziva sei zvokuita panzvimbo yawakasainiwa ikoko. Usina musi waunoti good morning. Gore ba. No WhatsApp yekuti good morning. Because coming to Ziklag is like sending a WhatsApp every day. Uri kuti here I am, man of God. Uri kuvatokonya kana mune chekutaura. Kana mune chekutaura. Mozati umwe ndakamunamatira nekuda kweWhatsApp message. Ini pano, I come to Ziklag. Every day, I show up. I make sure that I do what I'm supposed to do. At times, it's not easy. It's not easy. Une zvakatokuremerawo zviri kutokunetsawo. Asi wototi mhindiro iri kuZiklag ikoko. Kuofisi pane musi waunenge uchinzwa kuti hausi kuda kuenda. Chero pano ndinogona kutokuudza ndandisingadi kuzoparidza. Vaparidzi muziva. Pane musi unoparidza uchinzwa kuti hausi kuda. Dawana wokupa microphone wapa waparidza. Dawana wokusundira wasundira adini. Waparidza. Ine mere mune vatsvenere vanotaura chokwadi muno. Stay shorter, dai ndambopiwawo off. But I come every day. As these are the ones that defected to David. Verse 16 and 17. Indoda kuiverenga iyi. Because ndakatoti vanhu ava David vakatota vekubudira kuti ndiani moza pane WhatsApp inoti chipinda kuti ndiani anditumire WhatsApp. Because haisi tsika yake. Saka David akatoshamisikawo nawo. Akatauda tanga ndava interview ava. Achimbotishamisawo netawo yako gore nokuti chigona pamarecords. Oya kuhead office. Akatounza 300. Rega tombomufonera. Titombomuinterviewa tinzwe kuti what happened. Atenda tombokufonera. Arimo masuspects muno. As leaders. Arimo. Mudze munhu ari padhuze kuti don't be a suspect anymore. Watobatwa. Saka kuti uchienderera mberi hazvichaiti. Hazvichaiti. Verse 16, and they came of the children of Benjamin and Judah to the hold unto David. And David went out to meet them and answered and said unto them, if you become peaceably unto me to help me, mine heart shall be knit unto you. Nyaitambotaura yekuti ukama hwako nemunhu waMwari harisi juzi rakarudunuka. But if you become to betray me to my enemies, seeing there's no wrong in my hands, the God of our fathers look thereon and rebuke it. Kana usingazivi kuti kwauya kunoku kuna Mwari wemo, anoona zvinoitwa, and then also rewarda accordingly. Then handiti kuti tingabatsirana sei sevatungamiriri. Unofanira kuziva kuti pauri pana Mwari. Handiti tinoimba kuti living word ina Mwari wayo. Anopa mubayiro kuno umwe neumwe semawiro aaita, semaitiro aaita. Hallelujah. Because isusu hationi moyo kaisu. Mwari ndo vanoona moyo. Hanzi ipapo pakabva paburuka mweya waMwari pamusoro pemutungamiriri ainzi Amasai. Kwai ndiye aive chief, ndiye aive chef, ndiye aive makuruwani. Ipapo amene tine makuruwani achiri kubatwawo here nemweya. Kozombopota achibatwa nezvimwe ka. Azomboda tombobatwawo nei. Ezvino tichafaniri kubatwa nemweya. Tofanira kugara mumweya, iwo mweya uchigarawo matiri. Asi pane dzimwe nguva ameno zvinomboitikawo
zvinozoda kuti uzobatwa nei, nokuti pane zvimwe zvinenge zvambokubata. Hanzi mweya waMwari wakaburuka. Hapana zvinhu zvogona kutaurwa nemunhu chete achitauriswa nemweya waMwari. Thine are we, David, and on thy side. Which side are you on? Which side are you on? Which side am I on? That is a question that every leader has to answer. Ndiri kuside kwani? Mozazoshamisa muchechi yakaita seino imwe munhu achiti ndiri kuside kwamufundisi Lolo kana ndiri kuside kwamufundisi Maki. Zvoshamisa. Which side are you on? This year is a year of recommitment. Kuti uratidze kuti kuside kwauri chaiko ndekupi. Nopane vamwe vokuti hamutozivi kuti vari kuside kwani. Nokuti side ravari nderiya rokuti vakaona nhinga abvisa 1000 ndokuzoti vabvisa. Ndokuside kwavanenge vari ikoko. Tiri pabusiness summit, haleluya hama dzangu. Tichiri pabusiness summit hatisi kuita mafensi message, haleluya. Rori yakauya ikamisa mafensi message. Kune mapractical message ari kudiwa.